Right, makadi Sekuru. Tiripo, makasimba se. Tiripo rise basa. Basa tungodala bashoma nebasho. Andiriga. Tinotenda tatirika tizonzwa nyaya yemuzukuru Nyasha. Handizive kuti iye ndiyo tanga kuti taura here kuti zvava kufamba sei imimi mozoita se mozopedzisa. Uyu mwana totanga tizo. Nokuti zemuno mumatare azizive kuti anopindula achiti chii saka mubvunzo ayo angautangosvikira kuna Sekuru. Handiriga. Nyasa ozoona kuti anozvifambisa sei. Handiti pamwe Nyasha anozinga kuti kutaura mamuvharira kuti zvino Sekuru zvavanyemba ini ndingachiti. Handiti aiwa tinotenda. Nyasha akauya panapa nedambudziko rei Sekuru? Nyasha uyo akauya panapa nedambudziko reku achitaura kuti ndine 19 years. Kukula kwangu kwandaita. Ndinongonzwa madzimai vachitaura kuti period. So ine handino period. 2 handina kana tikawana murume ndikushaya kuti ndinoita sei. Saka nokudaro Nyasha ndakamuti no tinombokubasira muzukuru panapa. Saka ndonawo yakauya nemusikana weNyasha. Handiti. Akabatsirika vantu muchiri kumubatsira. Nyasha uyu panyaya yake iyoyo maomero anga akaita achakutaurira iye kuti akabatsirika here nokuti panapa tiri padare ndikataura kuti akabatsirika asi kuti iye ataure kuti ndakabatsirika Sekuru. Handitika. Tinotenda Sekuru. Regai tinde kuna Nyasha. Wakadi handradzi? Tiripo mukadiyo. Aiwa inini ndiri raita mene uyo. Handiti. Sekuru Achapola wakawanzwa kupi kuti kune munhu anobatsira vanhu? Sandakaita nemashamwari angu andaimbotambawo nawo. Usiku nzwisisa kwandakaita kuti ndimbosheyawo neshamwari yangu dambudziko rangu randinaro. Ndopa akazondidirectawo kuti enda so Sekuru muchawa wako aivhinzi chichi. Ndopa ndakakwanisa kusvikawo pana Sekuru bva ndavatsanangura dambudziko rangu. Sekuru inini ndofunga ndane 19 years. Kubva ndichikura handizivi chinonzi period. Zvinova zvinhu zvinondisurukira kuti wakagara neshamwari dzako ningochingonzwa ndazodai zvinhu zvinondishaisa freedom pane vamwe. Saka Sekuru ndopa wakandiudza kuti muzukuru dambudziko rako rega rikuda kuti tisatenda pana Sekuru. Pawaudza shamwari dzako kuti ndo challenge yandinayo, pane kumwe kwawakamboenda kunozvitsvaga kuti usingaivhini usingataurako nemazita? Ndakatomboenda kukiriniki chaiko kwadokta but handina chandakambobatsirwa nacho chandakaona. Even kana kumwe kunoitwa zvemaprofita zvemasowe ndakatomboenda asi handina chandakabatsirwa chandakaona chakabuda. Handi kwadokta kukiriniki pawakaswa watsanangura kuti ndo problem yandinayo vakati unofanira kuita sei? Vakanditi unofanira kutsvaga mari. Okay. Watsvaga mari yacho nandikanzi nditsvage $50 asi nini handina kubasa kwandienda ndibasara ndaita ndotengesa mafreezes. Mafreezes achona kuti uripedze packet 1 chero ubate $50 ubate $50 kazvinhu zvakaoma. Saka zvanga zvakatondiomera kana asina handingori kuti nditsvage basa chero kuti ndinyatsoshanda. Unongova munhu uchitange munhu zvekusimwa nevanhu kana kuenda pabasa kunyange wanzi waona basa remumba chero haupagari unongodza basa rapera unoshoshinga zoti zvekufamba sei. Kumadziprofita kwanzi chintu vanoona kane nezvemweya. Kumaprofita kwakambonditi zvenizvo wakagadzirwa nasekuru wako, munhu akati wakagadzirwa nambuya wako, zvinoda kuti tiende kumusha kwenyu. Asi nini semuzukuru handikwanise kubva nemuprofita kuno kundoenda naye kumba kwambuya vangu, vanonditi ndakazviwana kupi. Zvinova zvinhu zvinonetsa semuzukuru. Okay, iwo amai vako vapenyu? Amai vangu vapenyu vari kuenda kuSouth Africa, vakasiyana nababa vangu ndichiri mudiki. Ndakangochengetwa nagogo kubva ndine 8 months. Vakangonondisiya kuna gogo vangondomatsanangura vanondita kuti mai vako vakakusiya uine 8 months. Ndipo vakangobvira kuti chindichengeta kubva 8 months kusvika ndazobvawo kumusha ndazoya kuno kundichitsvagawo basa. Kusvika ndazotanga kutengesawo zvemafreezes nditsvaga kana pekugara chaipo dzimwe dzenguva unogona kungorekana wangonzipa pasisina. Ushezoti zvekufamba sei. Saka kuti amai vako vakusiya uine 8 months. Itinzwa ne 19 years. Makamboonana? Takaonana this year muna January, zvekungoonana zvepa 1
patakaona nepapo wachibva watongodzokera South vakangoratidza kunge munhu asina basa newe, kunge munhu asina chii, kuti kana utomboratidza munhu ari kurwadziwa ndi mwana wangu chii, hapana zvakambondiratidza. Saka pesa apa munotombokomunicata mune mwane phone number yemunhu? Foni yangu yandaishandisa ichona yakafa, saka nhamba dzavo dzadziri mufoni imo mandazombobvira ndakomunicata nawo kusvikira pawakadzokera. Saka wakasiyiwa uri 1? Saka alright, ndomuza pawakasangana namai makasangana kupi? Takasangana kumba kwamai guru, kumba kwasisi wavo kuHighfield. Ndobva watonzi ava ndo amai vako? Ndobva vaita sei pavo? Imbotipa kapicture kezvo zvakaitika kunewe naivo amai vacho, because wose wave ne 8 months peta tuti 18 years ona musina kana kuonana kana kuti iwe unenge nechishuro chekudaenda kwaona amai vangu wozovaona nereaction yavakakupa ipapo zvakafamba sei? Semunhuwo inini zvangu ndakatombochemawo, asi ivo vakangoratidza kundifarira zvekuti ivo vaonewo mwana, but feeling yekuti munhu unyatsonoti munhu ari kukufarira here zvekuti kubva paakakusiya kusvika pawave zvinosvika unotoona zonoti ndezvekungotiwo, but munhu haana kana basa newe, atori nezvimwewo zvaari kutofungawo. Muri vangani mumba menyu amai vako? Ndiri ngori 1. Ngori 1. Iko kuSouth Africa havana kuzoita havana kuita vamwe vanhu? Vane vamwe vakaitawo, but inini kunati vangu ndiri 1. Saka nevamwe vacho maZimbabweans kanzi maSouth Africans? maZimbabweans. Munotokomunicata? Havadiki kwandiri. Vadiki kwauri, but munotokomunicata? Saka ivo amai vakuona kuti mwanangu makore esai vakakuti chii? Vakafara kambonzwa mashoko avakakutaurirawo semwana wavo vakanga vane makore akawandisa kudaro vasatosangana nemwana wavo? Vakangonditsanangurira mushure mekunge ndavatsanangurira dambudziko rangu. Ndakavadza kuti mama ndochimiro chandinacho inini kubva muchindisiya kusvika ndikure, munhu anozienzano enda period aine pamwe 12 kana 15, asi inini ndozvandiri handina kana nditoziye kuti kana ndikanzi ndakuenda period ndinoita sei, zvinofambiswa sei, handizivi. Ndipo vakanditi iwewe chimira izvino zvandina kana mari, chimira nditengese mabhero angu andauya nawo aya, ndotengesa ndowana mari yekuti ndifambe newe. Ndipo ndakati alright. Kubva pavakatange ndofunga vakatengesa hembe dzavo, havana kana musi wekuti nyasha mwanangu ndawana mari chande ndokubatsira. Inini ndinoitovafosa, ko mama mazoita sei? Mari yangu haisati yabatana, mari yangu haisati yabatana, kusvika munhu asvika mukudzokera. Okay, ko alright. Ambuya ndazwa uchitokamira mumaprofita achinziva wakagadzirwa pamwe uda kuti vendi nemuprofita pamba paambuya. Ivo ambuya nyakukurera wakamboudza dambudziko rako? Ndakavaudza, asi vanongoti pamwe nguva yako haisati yakwana, nguva yako ichazokwana. Havana chavakambotsanangura kuti tinozobatsirwa kupi kana kudii. Vakangoti pamwe nguva yako haisati yakwana, pamwe musana wamai wako usingakasiki. Okay. Baba hanzi vari kupi? Baba variko kumusha. Munotokomunicatawo zvenyu neni? Ndiye munhu waitombomirawo neni padambudziko rangu, achitombofambawo neni. Unoziva kuti chinhu chakaoma kuti mwana wangu mwanasikana auye kwandiri achinitaura kuti baba handisi kuenda kuperiod. Iwe baba wako vaaprocha sei uchiudza kuti baba inini ndimamirira zvakaita? Inini pavanhu vese vandakakwanisa kusunungukira kutaura baba wangu ndiwo 1 munhu wandakasunungukira kuvaudza. Ndakaenda handina kumbobatikana kudii, but zvinhu zvakaoma zvokuti utsanangurire baba kudaro, asi ndakatoona kuti ndikatorega kutaura hapana mabatsikira ndoita. Ndakavatsanangurira vakamboshinga vakanditi votombofamba, but kufamba kwachona taingoenda iko kumaprofita iko ivo vachingodzodza amai venyu vakachengeta mwana, ndo vane zvavakazogadzira mwana, ndo vakazodii vakazoita zvavakaita. Semunhu iwo vaingoshinga vachibata vakanzoko vanenge vanzwa ndiri kuno vofona bhimwa yamwanangu nyasha tiende vachindidedzawo, but zvanga zvakangooma. Hatienda pana Sekuru manje, waanzwa neshamwari dzako kuti chimboendawo kuna Sekuru ava, ndobva wasvika? Pandasvika pandatsanangurira Sekuru dambudziko rangu. Ndavatsanangurira dambudziko rangu, Sekuru akanditi muzukuru zvoita iwewe chitsvaga mari woenda kumusha kwenyu, unotsvaga chipfeko chambuya vako kumusha kwawakarerwa kwandakachengetwa, unotsvaga chipfeko chani chambuya vako, asi kana wasvikepo une zvawasanga uchasangana nazvo, asi kana wazosangana neizvozvo
usazorowa neana zvekuti uchakanga nazvo zvaitaita sei zvandichaku zvandakutuma zvishwa ndakashinga kutengesa mafrizi dzangu ndikatengesa ndikapinda murodi ndikaenda gogo ai wakaswa nditambira zvavo semunhu anoenda nenguvawo wakanditambira zvakanakanaka zvakafara musi waikuti ndakudzoka kuno kumanheru ndakavanga iwo hamena kuti chii chakaitika wakabva watoraro wasipo vandatora vandapinda mberi ndakati zvaita ndakuwana chance yekuti ndichitora zvinhu zvandaita sekuti ndibesa vandapinda vandatanga kutasa mubhegi vandashaya vandatora imwe pesi yavo yanga iri mona mutrangi pasi vandapinda monaki mutrangi me vandatora pesi ndivhura pesi yeka ndakavhunduka ndikule kunyepa ndakasangana nemuswe wangu wakadai wangu nemakala 2 brown newhite ndakavhunduka ndakatombokanda uko ndakarohwa nehana ndiri kunyepa ndarohwa nehana but ndakabva ndaforangarira mashoko kwasekuru kuti kunyange ukavhunduka zvakaite usakangane zvandikaita se zvandakaputuma zvishova ndakabva ndangosiya bhegi reriya pandazongotora pamusoro pacho nandopa ndakazowana chipfeko chavanga vataura pandatora zvishova ndakabuda kogwangu asingazvizivi vanga wewe kupesi kwese wenu zvakii kwakasangana nemusiko ndaitsvaga chipfeko chandandatumwa nasekuru ndanga ndisina kuchiona mamwe mabhegi ndaitsvaga chipfeko chandandatumwa nasekuru pandatotora chipfeko chechiye pandauya nacho pandakwira gogo wangu asina kudzoka wanguwanza mino kwangoenda kumanyaradzire ndakatozoita zvekuvafonera kunoku ndikati agogo sori ndazobuda musipo asi ndichadzoka vakanditi alright nanga ndabuda nanoenda kumanyaradzo wati alright ndopandakauya nechipfeko chaiyo pandatambidza sekuru akanditi awagona ndopa wakandigadzirira zvinhu zvangu ende handina kupedza 3 days handi kunyepa ndakabva ndaenda kuperiod zvinhu zvanga ndakatorohwa nehana pandakaenda ndakangonzwa kurwadziwa neapapo pandatoti ndakafunga kuti pamwe mudumbu memazwese ndikuda kuchaya ndichinopinda mutoileti ndakaona pentri neropa ndakavhunduka ndikatodedza mbuya wanga ari panapa varapa ndikatoti ambuya weimuoni ambuya wakatofara wakandotiti wazoenda zveshuva ndikunyeba ndakafara ende sekuruka nditoshezo ndinoatenda nei nekundibatsira kukaita handina kana 3 days ndaenda kuperiod vapobvapo wandibatsira kana nganzi mukomana cheshe yekuti ndafambidzana nemukomana ndanga ndisina asi izvezveka ndanaye mukomana ari kutopromisa kuroora chokwadi ndiri kufara zvisingakwezi matsotsi hatane kupromisa handisi kuti zvakuroora handina kana 3 weeks tichidanana batika ari kundipromisa kuroora zvekutoti ipapaka anoda kutoenda kumusha kwedu kuna baba anoona baba wangu tichibva kunoona baba wangu ada kutondiendesa kumusha kwavo kuti ndinoona hama dzake andikufara kana sekuru ndoshezotika ndinoatenda nei shazati ndinoatenda nei andiri kufara ndinovamunga nandisingataridzike pane vamwe zvekuti kwasvika panenge pagara vamwe ndinoziva vasikana kana takagara tega techingotaura kuti ndazodai vamwe vakutaura kandaisurukirwa ndaikona kutosimuka pane vamwe ndopinda mumba tototanga kuchema ndichisheya kuziva kuti ndoita sei kuti ndibatsirika asika sekuru akandibatsira ndikufara zvisingaiti handiri kunyepa saka baba wakavafonera kuti baba pane kwandakazoenda zvinhu zviya zvakaita ndakavafonera vakaradza kufara vakatoti ndiri kutsvaga mari ndikuda kuvaona sekuru ivavo vakakubatsira vakatoti ndiri kuuya koko kundikuuya ndikuda kuvaona sekuru ivavo vari kufara ende vanogara vachifona everyday panovaona kuti hana baba vaye zvinezvi tasiyana nababa vakudhara hana baba vakudhara kana kuti orit ngatimbosiyana neuti wekudhara kana kuti vaye zvinezvi unoona kuti ana baba kazhinji tinotorwa sevanhu vasingachengete vana kana kuti vasina chido nevanhu but uri kuona here kumira kwakaita nababa wako kutosvika pakufamba kuenda newe pamupostori kutonzwa kuti mwana wangu ane dambudziko rakadaiso baba wangu vakandiratidza rudo handiri kunyeba zvinova zvinhu zvinotaurwa zvishonzi ana baba havachengete vana havaite sei asi baba wangu vakandiratidza rudo vakandiratidza kundirwadzirwa inini semwana wavo kudarika amai vangu chero vakandizvara inini samaiwo havazodaiso asika munhu wandonyatsotika ndibaba wangu ende vakafamba neni vakandibatsira samai handizovaiginowe kuti amai havana kundibatsira asi pachokwadi chaipo baba wangu vakamira neni handidi kunyepa zvino kwawakanzi nasekuru enda unotora zvinhu wakafonera here kuti ndazoenda kana kuti uchiri kutya udza ambuya kuti ambuya
gogo handisati asika ndiri kutya kozi ndakatombovarota musi wandatanga kuenda vachona handina kumborara ndakatanga kunzwa kunge madzikirira ndakavarota vakagumbuka vanga vakagumbuka zvokuti kana nanhasika ndinototya kana kukuenda kumusha kwachona kuti zvino saka munhu andakambonota akagumbuka noswe kana ndikamuudza kuti anondiziva ndakabatsirwa kupi ndakazoita sei ndiri kutosheveziva kuti ndaitomboda kuti sekuru asi wakavaudza kuti ndiri kufamba ivo gogo ndakavaudza kuti ndiri kumboendawo kumasuwa handina kuvaudza kuti ndine kwandiri kuendawo kwasekuru saka pani pambotaura chitanzi ndakaona muswi wangu wari mupesi wakazoziva wodzoserere muswi wambuyo ndakavhunduka ndakatombosiya zvakadaro ndisina kurongedza asi ndakazoti vareti kana vakazodzoka vakasvika zvakadai soka vanozoti zvaita sei ndokasika kubatwa ende unoziva kuti vanhu vanenge zvinhu zvavoka unozotadza kana kufamba mubhazi motokaita accident ukatadza kusvika nezvinhu zvako ndakazongoshingawo kudzosera asi zvanga zvakaoma muswi wakaoma kana kuti upenyu wakaita sei kuoma wakaoma wanga wakagonya kudai so wanga utori hombe zvezvekuti chinhu kana chine chinhu chachinenge uchitongochiona gana yako inotongorova wega kutoratidza kuti hai chinhu chachisi right ndozvandikaite ipapo ndakazongoshinga zvangu kudzosera handino kuzonyatsodzosera kunyatsoti zvazva zvakaita ndakarohwa nehana ndiri kunyeka ndakavhunduka vachingodzoka kwabvasona kuti panapasechwa havakatozviona ende vakazvinyumwa vega ndosaka ndatsoenda ndakazovarota vakagumbuka ende vanga vakatsamwa zvishuwa vane vazokurusikana vakawanda inini ndini muzukuru muhombe pavasikana vamwe vakomana vamwe vasikana vadiki pavasukuru vadiki handiti alright ndikatimbodzokera kuna sekuru sekuru titsangurire kuti chii chamakaita kune muzukuru wekuti azokwanisa kufamba agosvika kumba kwaambuya ambuya vagozomboendawo vakambambe mukana wekuti akwanise kusecha atore todakazonzwa so that vamwe vazukuru vari kuona vabva kuti zvinhu zvako zvifambe zveshuwaka unofanira kuenda neprocess iyoyi nekuti vamwe vanenge vachiti ina ndiri kuita zvakati ina ndiri kuita zvakati saka ndati mbamanyatsotsanankura kuti muzukuru wangu paakauya ndakamudai so ndakamugadzira so ndakatienda so onodai kusvika asvike pamakadzoke kungwana zvinhu zvatakaita ndizokuti musikana uyu ataura matambudziko yakagara apa ndi takamuvheneka mumatare ndokuona kuti shuwa mwana uyu achikura sevanhu vakuru vanoita zvavanoda nevanasikana ndi vanovagadzika kuti uyu ndiyo ndofanira kuzogara naye ndozoti kana ndikati zvasvika pakuita sei zvinhu zvadizvo ndo zvinhu ndiyo watofanira kusiyira saka zvinhu izvo zvinenge zvakabvira kurefu nokuti zvinhu zvevanhu vakuru saka kuti tione kuti tamutarisa apo vaida kuti vagomusiyira chii chauroyi here chavakanga vamugadzirira kuti asakwanise kuteera chii uyu uroyi uri pamuri apa nokuti hakuna chinhu chinotora period yemunhu chakanaka so isusu taona kuti zvinhu ndio mamirira zvakaita takaona kuti tikabvunzira kumadzitateguru edu so ndio pandakapindura kuti aiwaka hausiri kushupika nezvinhu zviri padhuze uyu ngangonotora chijira hapana mvumo wekuti abvunze nenambuya kana kuti agatisane dare nambuya nokuti chinhu chakaoma manzwisisa matambudziko emwana uyu akabvira mukuberekwa kusvika mukukura achikura naambuya ivavo so ambuya ivavo kuti iye azovanongeza kuti ambuya makandiita zakati zvinhu zvakaipa sekutaura kwaita kuti vamwe maiti vazoenda naye ondoshandira pamba ipapo kuti zvanzi tibvise zvinhu zviri pamba ipapo so mwana uyu aizokura ane dambudziko rikuru so isusu tagara muno taita takumbirira matarasimu ndiye patakangopiwa kuti ngaanotora hembe iyo yambuya wake paakasungira hembe yake tuivasununguri so ndakamuza kuti ukangonotora kadiki usatore zvinhu zvavo tora kadira kupera ndiye tomupa mushonga kunoku asi asatasumuka takamupa mushonga wokugeza nekuti tine mushonga unozitandangozve netsungwaro so iye paakasvika ambuya vakafara akati muzukuru wako samazuva kungopiwa mushonga nengogeza chete kugeza hapana wakatakura ndobva tamupa tikati iwe ndinogeza ukageza osumuka musoro kusumuka ndishuwa kuti mwana ake achitengesa mafireziti yake aenda kuye kwambuya vaenda kumanyarazo mwana wasara akusvaga zvinhu zvaari kuda asi kuti dai kuti asina kugeza zvinhu izvozvo nguva iyoyo aidonha kufa nokuti zvinhu zvacho zvihombe saka kumupa mishonga takaita iyo kugezesa ikoko kule ati takamupa
zinomuzivirira kuti afambe zvakanaka. So ndo paakasvika mwana uyu akaona zvinhu izvozvo akazoka futi pano zvinhu zvizi ndauya nazo right asati amupa zvakawanda akagadzira mushonga kuti semunhu akuya nezvinhu zvikuru haana kutola chinhu chacho asi akangokwanisa kutola kahembe kadiki diki kekuti isusu tikwanise kumugadzira. Ndiye takamugadzira hatina chatakatola paari ende mukamubvunza mwana uyu takamuti ndikuda kumubasira. Sasa sekuru anobasira ukanzwa nherera ichikura kubva pasi kusvika pairi so unofana kunzwa sisi. Ndiye takangomubasira pasina chatakamuti tipe kana kuti sei takamubasira kuti Mwari vamukombolere bose mwana ndiki period inodiwa pasika. So aichema nguva dzese saka Allah ndo vakamuzira sisi ndokubva muzungu vamusununguru. Nhasi uno mukuona kupa kuti ndako period zvinhu zvisingafani kutauriwa nemunhu wechirume nekuti period chinhu chechikazi. Saka so hama dzake neshamwari dzake dzekunyasa kusununguka ndibaba vake nasekuru nokuti ndiko kwaakasvika akauza akabva kuuza baba vake. Baba vakafarira period kunge chinhu chinojiva yatika. So period mwana chakata chinhu chekuita fanike vanhu ari kuchata. So ipapo kubva nguva iyoyo mwana anga asina vakomana awana mukomana wake ndofunga kana zingate mistake akatondiudza kuti sekuru mukomana mwe njaya naye panozomuona. So mukomana naye akanaka akasimba yatika. So mwana mukatarisa paali apa munzwa sisi kuti haana chaanowana atengesa flicit ndokuti ari kuda $50 yekuti amulape. So matata simu kumwana kumukumbirira kuti hi saka mwana wolala sei ndiye takamubasira mwana. So kubva pati zvino kuenda kumberi takatarisa kuti alright period yake iri sei tozotarisa pamberi apo kuti baba vake anozotambirawo sei avari kuuya pacho tozogara nawo pasi. Asi chatinotarisira chokuti sezvo akuenda period awanewo mbereko mwana watinotaura kuti mwana etika nemurume wake zvinhu zvinobva sanakisa sese. Saka ambuya ava kusunga mwana kuti asaenda kuperiod ropa iroro vanenge vada kurishandisa chindi munoona zvisinganyanyoonekwa chinangwa chavo indi nezvavanenge vachibenefita ivo chi munoona zvinoitika pavanhu vakuru apa. Kale vanhu vaisaga zvinhu zvakasiyana siyana. Ropa iri kazhinji kana tichitaura kuti kusigira munda kana kuti kusigira musha kana kuti hauti mombe ziuye etika kana kuti munharaunda kale mumadozefa munhu anoda kuchiwa. So kuchiwa kunoitika ndiko kuti munhu anoenda kunotsvaga mushonga kuti inini kana munofunga kuti munhu akageza mvura yechituna anobva achiwa yatika. So pano ava vakaona kuti zvakareruka ende uyu zvakarerukira bhozi mwana akakura asina mai asina vekuchemera anomutarisa kana kumendera mumaprofita. So mumaprofita aienda ega aienda naivo ambuya. So maprofita haana kana chavaiona nekuda kwokuti anovavhala semenyanga zichiita futi zichivhala vatitika. So isusu takati tisataure zvakawanda tisabata mbuya uloyi tisabate chichi koma kungonotola njira chete. So wazimu namali yatika ndo vakati alright iwe wauna kuziziva waingonzwa zvinhu zvawaiuziva chimboona izi ndichana ndo pakati pakanobata ipapo kubva vhula chiona chimuchira icho chete tinoti chimuchira iso ndiye kuvhula waona chimuchira iti hi so pano asi ndakamunzwa kuti hana yako inofanira kusiga nekuti zokunosangana nazo seombe. Okay. So pano yasiga hana yake akusi kuti ndiye asi kuti tinenge tichimupa kumudzivirira yeti kuti zvinhu zake asikwanise. Ndosaka akati atiza pfungwa zvakauya futi kuti dzokera ukalongedza zvinhu zvakulapo nokuti uyu asina kulongedza kuna aisviki. Okay. So pano paakalongedza zvinhu zviri kuzorera vai vakazoziva kuti uyu wateera noti zvinhu zviye zvakaripota. So pano zvakasvaga kuti ndosaka akamuteera kuti uyu ndozvauya zoita idzirai. So pano vakamuteera achida kuziva kuti wazoitire chii. So pano takati asina basa tinomudzivirira mwana kuti asasangane nedambudziko ende akaenda mbuya mufariri asi kuti vamumuze kuti wakandionera uku ndo kunonzi kuonera munhu mukuru yatika wakandionera saka azvikwanisike kuti vamunozi nokuti havana kubva agara naye pasi kuti oichi. Okay. Asi ndozvasikasaseizwa iye zvake munyaya yehaimu. Saka ichi chinhu chimuswe chakaona ichi chinoshandiswa china mbuya? Chimuswe ichi ndo nyanga yacho baba. So nyanga inoshandisa munhu vakuru vanosiyana siyana. Ichi chinoshanda kuvanasikana nevava etika vachishanda mumamisha kuti vakanakaita nhamo ndo zvinhu zvavanotuma uyu andiderera uyu hakuna umba hakuna ufu chikwambo yeti. So chikwambo ichi chaiwana zvinhu zvakanaka kubva kuropa nemusikana
19 years kubva pesa apa nditi aiyamwiwa nokuti mukamutarisira ipapo kuti angasingaende period aziiti ati period yake angasingazive aigona kunzwa kusotewa kurwadziwa mudumbu eti so akalwadziwa mudumbu kuti ndikurwadziwa iti chinhu chechikutola chi izvi zvinoitika kana kuvarume murume che anogona kumuka kuona bhurugwa lese wazinyangazwa pamberi apa eti so kana zinyangazwa pamberi apa wotarisa kuti koinini mkazi wacho naanzisina power laenda kupiri so zigodzigodzi chinhu ichochi chinotora 45 kesos asi achitile munhu wani asi chinosimba nevazukuru chinoitira munhu wese kana vana etika vakafanira kuti chikwambo chinotera kana munhu ari kuamerica kana kusaudi arabia chinhu icho chinoziita izvozvo saka hazvitadzisa kuti zvinoziita izvozvo so isusu chiri kuti mwana takamupa ruziviriro nokuti ambuya shuwa vari kumuona ende vari kuziva mwana akazozviona ndosaka achiti kukula kwakanaka akula akuziva afambawo asekiwa neshamwari asekiwa nevazhinji vese vasemewa futi naamai amai angoti hapana zvokuita asi manzwisisa mwana uyu pfungwa zake hadzina kalaba naamai vake kuti hapana zvokuita ndozvavari nokuti vakatisa ndine 8 months so hapana akakwanisa kubvisa $50 kuti oenda kwadokota anditi so mutemo government unoda kuti mwana abhadhare ulapiwa chonotariswa chitu chibereko chochiti chii but isusu takangoti takapiwa majini nematarasimu kubva kuna akulu na Allah ndosaka takambasira nasi uno ari kuta kuti akuenda kushuwa akusokunyepa baba kushuwa kwete zokunyepa saka ndanzwa futi achitaura zvimwe kuti anga aine munhu ane minyama ine jambo yekuti akatariswa nevakomana vanongomusema akada kunoshanda pamba kuita mabasa vepamba apa pamwe abhadharwe pamwe pangodzingwa zvese izvi tingati zvaikonzerwa here nambuya munoona chinoitika chekuti kana uchishandiswa ukatafange munhu wazikwambo kana kuti munhu akushandiswa nemishonga zvese zvozvo unoziwana nokuti ambuya vanenge ari mutungamiriri asi zimwe shamwari handitika munharaunda zvinongoita vanobasirana saka munyama nekushaya vakomana zvinobva muchinhu chipi ichocho so kutaura paale apa handiti manzwa kuti akauya tatua sekulu mukomana ndaanayo but asinotora time so kuda kuti chinhu chechasuduruka chamupa chamufekenura vakomana aona kunaka kwemusikana yeti hatizive kuti pamwe shuwa mukomana akutaura kuti shuwa here kana kuti angoda kumunyepera kana kumunyengeza but kutaura kwake ndo kwari kutaura nekuti handisizi ndinotaura asi mukomana wacho ati aripo ndokutaura kwake akati ari kuda kutouyawo saka mukomana akati kwawabasiriwa nedambudziko lako ndofunga pamwe mukomana acho akabvira kanokonzana naye achiramba kuti ine handisi munhu chaichaipo saka mukomana pamwe anoziva sikireti yake ine handizive kai totonzwa naye handiti saka siku tichiri papo tisati tadzokera kuna nyasha tingati mamwe matambudziko arusangana nemadzimai ari kuuya kunoku amunokwanisa kubatsira matambudziko ekuti usangana nemadzimai iyo inyaya yekusungiwa iyi nenyaya yamadzimai iri kushupa stereki inyaya yekujekwa etika so jekwa riri kunesa madzimai nevamwe madzimai vari kusvika panapa munoona kuti tine umwe mushonga panapa kuti mudzimai ari kunwa mapirisi etika yachirongwa so panapa tine umwe mushonga watakazadziswa nasekuru kuti mushonga iwoyo kana chimwe mapirisi anofanira kunwa nemushonga uyu zvinoita kuti munhu ari kumwa mapirisi uyewe anzwe appetite yakudya 1 obva anzwa appetite yakumwa mvura kuda kuti anofanira kunwa maherbs mapirisi aya ozomwa futi izvi zvinoita kuti iye anzwe kuti kana achidya so miri wake unofamba zvakanaka ndiye kuchichawa mushonga iwoyo tinokuti guka ane mazuzo anditi mushonga uyu wakanaka stereki nokuti unoziguka miri wake ropa rake rinomanya so so isusu tinokurudzira panapa kana asikana ari panapa akauya munhu akafanana naiye ari kuti ari pachirongwa tinokasika kuda kuti aja kukumbaziri sei anofanira kumuona kuti zvakanaka sei nekuti munhu ari pamapirisi mukamusema imimi muri kubatsira anobatsirikana saka isusu tinotandisira kuti munhu ari kunwa mapirisi tine mushonga unonzi guka system yake inofanira kuti muchibereko chake chisomu chinoita problem chakuti chinoimbira malonda yetika ndo imwe problem yatikusangana nayo kumadzimai saka guka inobvisa tsvina muchibereko patime anobata system yokuti apinda pachipawo chirongwa so akazanova kuti ini ndiri pamapirisi handichakwanisa kumwa mushonga wechibhoyi nikisi mushonga wechibhoyi kune
kuka ndo yatinayo muno kuka inovhisa swina iyi ndiye mulomo chibereko unoshanda zvakanaka. So hapana munhu afana kusemewa, hapafani kuoneka munhu achisemewa nenyaya yekuti uyu atase munhu mapirisi akuchengeta zvakanaka. Munhu asalege kumwa mapirisi kana apiwa mapirisi nadhokota ngavo mapirisi. Isusu akauya kuno kusekuru ndiri pachirongwa ichi ngamushonga omwa mapirisi yake, timetable ya mapirisi yake zviri right. Saka mulomo wachibereko madzimai vari kushupikira stereke nejekwa irori zvikuvhiringisa. Sekuti tichiri papo vamwe futi vanobva vari kufona vachiti inini ndine 30 years 35 years ndane 40 years nezvi but mbereko iri kuramba kubata ndingabatsirwa here naNasekuru? Ya zvazvinoita ndezvokuti kana munhu anditi munoona zati kutaura period kana iri right, munhu anoshupa paperiod ndokuti mukadzi kana achiteera 7 days 8 days 10 days 8, so 10 days 8 days tinofanira kumupa mishonga kuti areduce period. So pama 40 years pa 38 years 35 munhu ye system yake inenge iri right. Asi kana munhu akula akuma 40 50 kuda kuti nechibereko chacho chocho chakutoshupa ndichitambire nekuti even dokota anokopota kuti kosaka iwe wakunobata mbereko wachembera so zinofamba sei nekuti musana unoshupa kuita se kusapota kuti mbereko iuye. Asi kana munhu mukuru seza tikutaura machembere iwa yati yama 40 years 50 years akasika kuvala chibereko, tine muchongo watinotaura isusu kuti nyankotola kuleva kuti mukadzi avala alikuda kuti ambosangana nemurume wake time yekuti andale chiripo vachiri kusenza. So pano period yavala chokuchopa tinovashandisa mushonga unonzi nyankotola, anoma ndiye akamwa so amaenda kukachosa power zidya zavo. Saka kuleva kuti afana kusema murume atize murume ndiye kuleva kuti zvinhu zvinofamba musha. Tozenda kuna zvakarano vachiti inini kana kuti isusu kudzinzira kwedu vasikana vese hatina kana hwana ari kuroorwa. Kwatiri kufamba tiri kuudzwa kuti muri vakadzi vezvikwambo, vangabatsirisa? Ya vanhu ivava vari right nekuti vaudzwa kuti vanhu vechikwambo hetika. So zvakafanana naizvo zvatataura handiti tinogara pasi toona zvinhu zvese isusu ati tiende kanongezera baba kana sekuru kuti ndine muroya. Asi chatinoita ndechokuti vana ava tinouya kuno kwatidi kufekenura vakuru nokuti vakuru ngavafekenura anoita hondo ikuru. Ivo vanenge vachitofamba ka voudzwa kunzi muri vakadzi vezvikwambo makaitiswa kana kuti nababa venyu. Saka sekutaura kwamuri kuita ipapo ndipata kuti mubate musingabati zvenyu vabereki kuti asi ivo vangouyawo vabatsirike kuti vakwanise kuita chidzimba. Ivavo vanhu vanouya sezvakaita musikana handiti haana kusvaga vanhu akawanda 4 5 akangouya kuti izvi ndau zvabatsirika ndovhabatsirika. So vasikana ivo vakauya kana vakomana vakauya tinovashandisira mishonga iyi yakasiyana siyana. Ngirozi yavo kana kuti vadzimu vavo vekumba kwavo vanoripota kuti isusu takamira so asi taiswa kusaiti nekuda kweechi. So chikwambo mushonga chikwambo wakafanana nemunhu anototonga musha nokuti chinoita kutumira zvokuita. Saka susu tinozinga chinhu chichi chozokera kumuridzi, ndiye muridzi uye pachanzwa kuti mwana wakalolewa anombosama, but tinoisa roko kuti usavhiringize mwana, so siya mwana afambe muzita zvakanaka. Chakanaka chinodiwa nemunhu wese. So asi kana vakadaro ivavo kana vakazi vakasvika makore iwayo hakuna munhu asingade kurolewa, hakuna munhu asingade imba. Saka vanorolewa. Akauya panapa tinoapa mishonga sezvatikutaura tinovheneka mberi kwacho kwavanoda kuti vafane kuenda kundoona kuti kuli sei, tinovheneka ndiyo tovatuma. So mwana anezivindi mwana anoda kupona anoenda kundoita setamutuma. Sekuru kuna vamwe vanoti zvakare inini kushanda ndoshanda mari haibatiki, hapana kubvunzira varume nevakadzi. Kushanda ndoshanda mari handizivi kuti inofamba sei. Vamwe vanoti even ndakanzi kana kuti ndiri kunzi basa unofanira ngoti totanga mangwana ndada kunosvika ipapo ndozobva ndafona kuti shireka kuuya tawana mumwe. Handiti mumwe anoti ndinogona kuita kana business ndada kunosaina dhiri rangu rekuti apa ndakuita sei ndichitoti apa ndapinda zvobva zvavharika. Ya zvinoitika izvozvo ndezvokuti nenyama ino yakasiyana siyana nokuti kune umwe munyama wekuti wakakonzereswa naabereki ingozi kana kuti kalanda. So pane isusu tinosvaga tinotarisa kuti chiri kumutarisa vana ava kuti pari kuti hawana basa rinopedzisira risisaite zvakanaka. Tikaona kuti ndizo zitipo kana kuti ndisi munyama tinomuitira zvekwake zvaanoenda naiye panapa mbichana tomukumbirira ndiwo tangoenda kubasa
aida kubasa kuno kanazo awana basa kana papanisa tozoita sezinza lake kunja kwao. But chokutanga tinompa kuti isusu tumpe mushonga inoita kuti zvinhu zake zivhurike, zvinhu zake awane basa. Mushonga ulipo kana mushonga wanaki wakuti aite zvinhu zake zvinobatika ulipo kana zokuti mali inoseza maoko zvinoitika. But mushonga ulipo kuti munhu afana kutagwira chintu chichibatike mushe kuoneka mumaoko make chinomubvisira chinhu chakaipa, chinhu chiri kumukanganisa kulalama zvakanaka, zvinhu zvaada kuita pfungwa brain zigazikike nemoyo urongeke. Yatika ndiye soka tikadalo munhu kana akaita $100 anozoti nhasi ndawana $100 anonzwa moyo kuitaura kuti sopano uende kusitoro ukatenge ichi naichi naichi, kana tayo ndoda kusungira ndochengeta zvese zvosinowanika. Asina basa kuti vamwe chachayo kana katogara ku UK kana ku London, so akuchupika kuti zinofamba sei. Isusu pana apa mushonga tinotaura kuti mushonga unosvika kune munhu nokuti government ya munhu inovumira. Tina airport tinoenda tine mishonga yokuti munhu wekwe tine makambani akaiko yatinotumisira mushonga kuti munhu ane problem chibereko chake chine zonda ari ku UK, so kuti ape ku UK kuti ainge kunoko zvikumutorera time nokuti mari kudiwa kuti aende ku UK yawanda. So isu tinowirirana naye ndiye tomutumizira mushonga yake. Tamutumizira mushonga yake unowana mushonga ari kupi UK kana ku London. So mushonga iyoyo vari kuwana zvakanaka, hapana kana dambudziko. Ndo chinhu chatinotaura, chinhu chakanaka. Asi mushonga atitumisire kuti pamutotumisira shiriki, tinogadzira mushonga panapa mushe togadzira mushonga wacho kumuudza kuti uyu ndi mushonga wakati, uyu ndi mushonga wakati, uyu ndi mushonga wakati. So tikaendesa ku airport ndiye kwekwe vanosvika wopeka woiona kuti mushonga yawo wovala tokira timu government mushonga yoenda kupi yoitera munhu. Mamwe madzimai sekurana pandakarorana nemurume wangu takanga tisina anything, takashanda tiri tese, upenyu hwedu ukaive wasvika pari nani, takavaka musha wedu zvakanaka, business takavaka pa zvakanaka, mari ikatanga kupinda mumba, murume ndokundisiya ndokuenda kune mumwe mukadzi. Asi inini ndasiyiwa ndisina chandinacho, ndingabatsirwe sei naNasekuru ava kuti simba rangu rese randakaita mumwe mukadzi ndiye akungobhenefita, inini pamwe ndangosiyiwa nevana. Sasa zvinoita ndezvokuti iye ndiye anotaura zviri kuitika mumusha, zvisingaite kuti zviite hondo. Isusu chatinoita ndechekuti amai vavo kana achigara nemurume wavo kana achizivana, tinodaidza murume anofanira kunzi sisine mhuri yake. Yetika nokuti kunesana kwaamai hakusi kunesana kwavana. Yeti so uyuwo kana apinda paimba atola small house, watola murume muno, haufaniri kuti wewe uyu asachengete vana vake. So kana iye uyu ati ndikuita shaisano kuti handidi kuti usvike padhuze, isusu ndiye tinotola manje tinotopa tinoti aiwa hapana chakuita, tinoita shiriki kuti aiwa uyu azoke aende paimba yake, uyu zvipere. Asi kazhinji chatinotarisira ndechekuti kazi kana aziva kuti awana murume womunhu anofanira kuzita munhu aite pasi. Asi mukazi uyu ashanda zvinhu pamwe chete nemurume wake, tinoita kuti awanewo zvaanofanira mugowo wake auwane kubva kune murume wake, kwete kubva kuna amai nini, anofanira kuwana kubva kunani, kune murume wake, nokuti vakashanda vese. Saka izvozvo tinoita vanapa kuti ziite mushe. Aiwa kabanga baba tanga upanduka nhasi mangwana ndoti ana mai vanenge anonokerewa ngapfike panapa tinoapa etika baba ugazikika. Unotoona pamwe vacho kadhimoni kanobva kumusha kokuti haufaniri kuita musha. Saka isusu tinotaiwa mukauya nawo akauya munhu iye tinomugazikira zvinhu zvake zvofamba zvakanaka. Mashoko abo ekupedzisira kuNasekuru ndeyekuti chii? Inini ndinofara kutenda Sekuru kuti vakandibatsira pane dambudziko ravo. Indava rakana chavakandibhadharisa kana chavakandikumbira kwandiri kuti uda kuti utitire zvakati kuti dambudziko rako ripere. Ndongoti kunyange kune vanenge vaine dambudziko randinaro inini ngauye kuNasekuru waivabatsira. Sekuru vanobatsira ende havaite zvekuti zvinhu zvewe upesane nehama dzako kana kuti uite sei, vanokubatsira mune zvakanaka pajekerere. Inini ndongoti mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti tiri panapa hapana chimwe chinhu chiri kuvhiringika, tigere zvakanaka. Munhu awana dambudziko lake ngauye tibatsirane. Namba zedu ndizozo dzatinazo, vanotifonera zvikuru
basilana kana kawa South Africa kana kawa kupi so isusu tunungu abasika bese asima tambuziko fanike ayanyashani ayase kutolera padenga nokuti zizinzo zakulapo mukazitolera padenga kunene sanela abereki mwana akakulira mambuya so mambuya mundu mamunezi wombe wakazibata wakawanda wakataza kuzipedza so isusu tati tavula upichani so tukufamba mbija ni bichani kusika pana baba kusika amai ndiwo akatwala kutendwa ku South Africa saka kuti vese ali munyika muno mukana kuti kupi vangonzwa kuti asala Achapola ndisu tumibana so pano uyaiti basilane pekugara palipo pekulala muno munangona kuti ndatasa kuenda nokuti vaiti sekulu hapana pekumbosvikira taana apo zviri pale zvino so saka munhu ngauye afona anobasirika pamwe pacho vamwana chindotaura sekuru so kana ndiri mumatare handikwanisi kupindula bozo tina akomana vanopindula nasikana ndo vanodaira pafoni kuti isu tindiri pakati pekubasira vanhu mukati kupi nematare saka ndoti aiwa ruzhinji rwese nokutiona nguva inoi aiwa zvinokokai kutifonera zvinongokai kuuya tinongokai kuuya